I love it. Makati. Pamusoroi vana baba nana mai vese vanoremekedzwa vari pano, vanhu vaMwari, vafundisi vari pano nevamwe vandisina kudoma mazita. Tafara kuuya pano kuzotsigira urongwa hwakanaka kudai. Ndofunga munowira nene kuti Kenani payanga ichiimbwa pano, it's one of the best performances ever in Zimbabwe. And ndinofunga kuti gospel music ikaramba yakadaro iri mumaoko akanaka. Sezvanambotaura ndiri apa, isu hatisimuke zvokumhanya. Ukaona tauya kuzosapota, ini ndinofarira munhu asingapretende. Ndakashanda namaititi muna 2019 pane rimwe album randakaita vari pavideo yangu, vakauya tikashanda tese. But she's an amazing soul. Havapretende zvavanoita uye zvavanoita vanozviita zvichibva pamwoyo. Ende ndakamira pano muna mato wangu kuti maititi dai Mwari aramba achikusimudzai. Mufunge regai ndikutaurire secret one yamamusingazivi. Mamutozviziva here kuti madzimai mazhinji munainspire nekuchena kwakunoita? Ndikunyepa here nekuti ndinoona vanhu vazhinji vanoenda papeji kuti hembe ikapfekwa namaititi inobva yafita. Ende dai Mwari varamba vachikupai grace idzodzo kuti zvirambe zvakadaro. So ndakachida kutaura pamusoro penyaya yekutaura yekudhira nemunhu asingapretende. Hapana chinhu chinorwadza kuti unodhira nemunhu anenge achipretenda. Indoda munhu kuti kana angandivenga anotaura kuti akandivenga, kana achindifarira anotaura kuti anondifarira. Pahistory yandashanda namaititi iyoyo shomanana iyoyo, ndakaona ari munhu anoita zvinhu zvakaachirevesa. Tine nguva yekuti vanongotaura kuti prophet chakati regai ndidai. Ndataura example yekunge ndakukanyirwa church ku Glenville. She is one of the few people vakaita reach out. Vakati prophet ndaunzwa kuti muri sei. And she granted me an interview for free papeji ravo kuti vanhu vakunzwei ende ndikaappreciatana nhasi zviri pamwoyo pangu. Ende ndinogona kutadza kunyatsotenda kana zvishoma zvatauya nazvo izvozvo namai zvinogona kunge zviri zvishoma nokuti zvakangooma, asi shungu dzangu dzaive dzekugona kuita chitafutafu. Ndoda kutaurawo zvakare pamusoro pekuti mashoko andoda kuti ndikusire ndeyekuti she has a strong character. And I think you agree with me kuti paFacebook panoitika zvakawanda, panotaurika zvakawanda, but always she stands on her feet. And izvozvo ndinoda kuti nyasha idzodzo dzirambe dziripo pamuri. It's not easy. Kune munhu wekuti akangotukwa kana kuti akaitwa zvaaitwa anobhuliwa obva abvuma kubhuliwo zvakare. Saka ndinoda kusiya mashoko mashoma ndisati ndazonzwa kuda kudhomoka nokuti can I do some serious stuff for you? Ndaona vanhu varohwa nehana. Now ndoda kusiya mashoko ekuti vabereki vanamai nanababa, social media daitai bata zvakanaka. Isave kutaura mazwi mamwe anogona kuita kuti munhu astroke kana kuita stress. Kuna mato wangu kuti nyika yeZimbabwe dai vanhu taregedza kuundurana paFacebook apa, kuundurana pasocial media apa, taziva kuti kuseri kwesocial media tiri vanhu. Ukangoziva kuti kuseri kwesocial media kune mafeelings emunhu aripo, zvako zvinenge zvanaka. Handinzwe zvangu kuti
ndichine mashoko akawanda nokuti izuva rekupemberera album launch. Ndoda kutanga kutenda kuti ndichisvika panzvimbo ine ndashamisika. Ngatimborerai maoko kungorongeka kwakaita zvinhu panzvimbo ino. Ndashamisika nekurongeka kwazvakaita. Ende munowirirana nemi kuti malaunch mazhinji anenge ari enzara-nzara, pati haisi enzara-nzara. Maita tinotenda zvikuru. Torere maoko Professor Freddy. Maita basa murohomana. Tinotenda 5,000 ndaifila ndainzwa. Ndina Madam Boss Ngwarati vari pakati pedu. Madam Boss Ngwarati muchandiregerawo imbiro dzemuHarare.